hasha dzenyu hadzina kana nemusoro. Muri tsukukuwiri mimi munoti mukarohwa uku moenda nekukuku, morohwa uku muchienda nekukuku, muri tsukukuwiri hamuna musoro mumwe chete. Saka uri kutukirei vamwe? Hapana asiri kufa nenzara, saka uri kutukirei vamwe? Tuka vamwe vari kufa nenzara, uri kungoti uri kuitei? Kulient TV. Atibatike zvechopu chopu. Kulient. Wamuka sei nhasi, riri seiko zuva rako ranhasi? Mazwano tiri papuresha, hatisi kuita zvekumbononoka kana kumbomira kana kuverengera. Hatisi kudzora tsvimbo nekuti gudo ravhara kumeso, ende hatisi kumborova imbwa takaviga mupini. Ndine nyaya dzandoda kumbobata dzishoma apa. Nyaya yangu yekutanga ndeye mumba medu isusu. Mumba medu maita dambudziko revana vari kutadza kunzwanana. Saka kurwa kuri kuita vana, kuri kuita kuti zvinhu zvese zviri pamusha zvitadze kufamba zvakanaka. Mumba medu mandiri kureva unomuziva. Dambudziko tasangana naro kune vanhu vari too active and talkative pano pasocial media. Ndoda kuti nditaure pavanotangira kukanda nyaya dzavo, ivo vazvinzwire, kuitira kuti dzimwe nguva tinogona kubatsirana tikagadzirisana. Nekuti hazvina zvazvinobatsira kuti isusu vana tirambe tichirwa, vamwe vachitora saidhi reuyu vamwe vachitora saidhi reuyu. Izvozvo hazvigoni kumisa hondo inenge yatanga pakati pevaviri kana vatatu, asi panofanirwa kuita mumwe anouya neimwe nzira yekuzorodza hondo. Handiti kuzviona? Nekuti vana vakaramba vachirwa, mumwe achakandirwa muhari iri pamoto akatsva. Vana vakaramba vachirwa, mumwe achatemwa nepoto akafira ipapo, nekuti vana vari kurwa vari mukati meimba. Saka panofanirwa kuti paite mumwe anogona kuenda pakati pavo, obata mumwe nekuku mumwe nekuku, ovaenzanisa achivaudza kuti aiwa, kurwa hakuziriko kunotidii, kunotibatsira. Tanga tadii kutsvaga imwe nzira yekuti tigone kugara zvakanaka, kana kuti inonzi runyararo mukati memba. Pasocial media panapa patiri kuita dambudziko. Mumwe akataura chakanaka, mumwe ari kuya achicrash. Mumwe akataura chakanaka, mumwe ari kuya achicrash. Kusvikira kune vanhu vacho vari talkative and vari active, vanoti vacho ndivo vane zvimwe zvavari kuedza kuita nekumiramira kwavari kuita, havasi kunzwanana futi. Zvinhu izvozvo zviri kundishungurudza. Vana veZimbabwe zviri kuita kuti ndingoramba ndichingodzoka ndichitaura. Handizive kuti vanhu vachazonzwawo rini, tinobatsirika sei. Handiti muri kupanzwa? Chekutanga, ndoda kutanga kumazita. Nhasi ndine nyaya yemazita. Ndina sisi vangu ava vanonzi Chimamau. Ndoda kuti vanditeerere zvakanaka, vanzwe audio. Ndine munin'ina wangu uyo anonzi Nyoka Yemabhunu. Ndinoda kuti anzwe futi audio. Ndine mukoma wangu uyo anonzi Jeff Judah. Ndinoda futi kuti ave mumwe anonzwa futi audio iyoyi, kusvikira kune vamwe vari kuya panapa vachitaura. Pakati pezvese zvamuri kutaura zvakanaka, asi hamusati maakusaidhi rimwe chete. Chimbonyatso kuasesai
mega imimi zvamuri kubuda nazvo muchitaura kuvanhu imimi muchiti mimi makananga one direction and chiri kutinetsa ndechekuti mimi muri kuti makananga one direction asi uyu ari kufamba neuko uyu achiti ari kufamba neuko mumwe ari kutora yake nzira muchiti mese muri kuenda kumabvazuva munosvika here nezvamuri kuita izvi vanhu vateerere zvinotaurwa nasisi Chimama here vanhu vangateerere zvinotaurwa here nanyoka yemabhunu mufana wangu ko vanhu voteera mukoma Jeff Judah here vanhu vangateere aniko kune vamwe vari kuuya futi vachibudikira vachitaura zvavari kutaura pana pasocial media zviri kuratidza kuti zvinenge zvichikrasha zvataurwa nemumwe zvichipikisa zvataurwa nemumwe sisi Chimama, you are too active and talkative musocial media newe munin'ina nyoka yemabhunu kusvikira kuna mukoma Jeff Judah kana paine dzimwe nhau dzamuri kuona dzamusiri kunyatsokunzwanana mupolitics munonzi hamuna a permanent enemy nekuti zvinhu zvamuri kuita izvi it's politics dzangova advanced chete nekuti taakupinda nadzo nemumasocial media dzakuwanikwa pese pese but hazvimbofa zvakachinja the fact that you are doing politics kana pakaita mumwe asiri kunyatsonzwisisa zviri kutaura mumwe kana kuti ada kudzora mumwe kuti aiwa zvauri kuita izvo zvasiri izvo handiti munhu iyeye anofanirwa kucompromise ombozvidzora swallow your pride guys kana mazvidzora imimika mumwe oenda kuinbox yemumwe oenda kunotaurira mumwe ona kai iwewe sewe hanzvadzi yangu Chimama iwe nyoka yemabhunu munotozivana makatoshare macontacts ndozviziva izvo enderanai kumainbox munotaura nyaya dzenyu endai kumainbox kuti zviite hunhu zviite tsika zviratidze kuti muri serious hamusi kuita mahumbwe imimi endai kumainbox nemi mukoma Jeff Judah imimi tsvagai muende kumainbox evamwe vamunenge muchiona kuti avo mumbomira kubudikira so muchitaura zvese zvimwe zviri kuda mainbox zvimwe zvinhu zvamuri kuya muchitaura panapa mese imimi kunyanya 3 of you endai kumainbox mumbosangana mozopindira vamwe kana kutobhuka vamwe kuaprocha vamwe zvakanyatsonakanaka through social media iyoyi munoenda kana kuna DJ Hollywood kana iyeyu client vanokubatsirai imimi kuitira kuti musangane momboenderana kumainbox mombonyatsokweshana ikoko kuita pamunobudikira kuvanhu rodhi yacho ibve yave 1 mapedza kumbotaurirana nekuti handisi muri kushayisa vanhu direction and vanhu vari kutadza kupinda munzira imwe chete nekuti direction yacho iri kuita kunge isiriyo mumwe ari kutaura kuti aya direction ndiyo mumwe achiti direction ndiyo 3 of you kunyanya imimi 3 of you imimi chimbotangai magadzirisana imimi tinokupaiwo 3 days mumbogadzirisana ane pfungwa chechedzo dzekuda kuvaka chakanaka achaonekwa nekukompromisa oteererawo tiri kuda kuedza kugadzirisana hazvina basa kuti ndakashoreka hazvina basa kuti hamundizive hazvina basa kuti mafungei asi chimbotora iwo advice yandiri kutaura iyi yekuti chimbotoranai muende paside mugadzirisana mozouya kune vanhu muchitaura nyaya inenge inobatika nekuti nyaya yenyu yapadhuze nekuda kusazobatika muchaita kuti vavengi vamuri kuti vavengi venyu vazoita seunge shamwari dzenyu kana kushandisa zvamuri kuita izvozvo vachazvitora seadvantage kwavari dzeni vobva watofamba pamusoro penyu imimi simba renyu iro ramuinaro iro richaperera mahara iro manje nezvamuri kuita izvo ndo zvandoda kuti ndikuudzei chete handiti
ndodzoka futi kune vamwe vanhu vari kutaura nyaya yekuti he takutoda lidha wekuti musaite kuti wageza. Ndiri kukumbira kuti mumbomira nyaya muri kutaura iyoyo. Ndakambotaura chimbomirai kuuya nemazita emaleaders enyu, chimbomirai kuti wapa zvigaro, chimbomirai kurambidza vageza kuita zvavari kuita nezita raNelson Chamisa, chimbomirai kutuka Nelson Chamisa nezita rezviri kuitwa nevakuru. Ngatimbosangana mukati mechinhu chimwe chete, titange tabvisa problem iri kutinetsa, then tozotanga kuzodzokera pakutanga kutarisana kuti toita sei, tozogara matare edu kekupedzesera. Handiti muri kuzvinzwa? Handiti muri kuzvinzwa? Nekuti pane zvakawanda zvekuti handigoni kuzvitaura izvozvo, zvoda kutanga zvakonsidwa, zvamusati maona imimi kuti Nelson Chamisa wacho wamuri kupengera muchipengereka panapa muchitaura nezvakezvo, agone kuva nehwaro foundation yakanyatsokutsiga yakadzikama. Saka handigoni kuzvitaura izvozvo because handisi kuda kuti ndirebese audio inei, but ndakabvira kana ndichikuudzai kuti muri kumhanya. Ndosaka zvakanzi garai chimboitaiwo magroups muchidiscuss, muchimboonesana kuti how come kuti Geza azouya akadai. Sai Geza akazotaura achiti ndinoda kuti ndizobatana nevese vanoda kuti tisimudzire nyika taakufoma utungamiriri. Hamusi kuzviona here kuti paroda kuti patange pabatanidzwa mauto, mapurisa nevesecurity yese pamwe chete neutungamiriri hwacheho hwamuda kuti hugone kupinda. Saka kana pasina bond munenge muchiti chiri kuitika, nekuti maoveterian neveopposition asati zvaa pamwe chete vari kutira kuda kusunganidza nekusonanidza kuti vave chinhu one chinonzi vanhu veZimbabwe. Imi makutotanga kuti waparadzanisa, muri kutuka maoveterian muchiti endai makadai so, musiyana naChamisa wedu, imimi masoja budai makadai so, mapurisa endai uko. Makaita sei chichamuri kuvaka imi? Muri kuvake chiko imimi? Hasha dzenyu hadzina kana nemusoro. Muri tsukukuwiri imimi, munoti mukarohwa uku moenda nekukuku, morohwa uku muchienda nekukuku, muri tsukukuwiri, hamuna musoro mumwe chete vanhu veZimbabwe. Saka ndoda kuti ndikutaurire nyaya iyoyi kuti muve nemusoro mumwe chete. Ngakuvewo neshepi yekuti uyu muswe uyu musoro. Saka ndatangira kune vari kutaura nevari kutungamirira vanhu vari kunza misoro yenyaya, ndichibva ndadzoka kwamuri vanhu veZimbabwe. Ivaiwo neshepi pane zvinhu zvamuri kuda. Pane zvakawanda zvatisingagoni kutaura panapa. Saka handisi kuda kuti audio irebese, but chimbotarisai mumbogara pasi, kwete ngoti munhu angorota zvaarota wakutotanga kutouya panapa kuzotaura uchituka uyu. Hapana asiri kuchema mhere yauri kuchema iwewe, saka uri kutukirei vamwe. Hapana asiri kufa nenzara, saka uri kutukirei vamwe. Tuka vamwe vari kufa nenzara, uri kufunga kuti uri kuitei? Zvimwe zvinhu zvamunoita soka hamubatsirike imimi, muchatadza kubatsirika.